inini shamari ndingave ndakato nonoka zve 3 days rwendo racho shamari ka uri mungane wami zvemashuwa shuwa kuda kuti ndipa lift nechikondo aiwa ndomirira bhazi riri muworkshop richirugadzirwa ripere rozonditakura rondendesa pandira kuenda otherwise ndingatorasikirwa neupenyu hwangu sandasvika kwandiri kuenda zvechikondo izvo zvikondo irori gurupu racho isemu gurupu irori rimwe zvikondo zviagozi zvipita beauty izvozviezvi yaka family kakaeka ndobuda nawo kanzwe kakaeka ukona kuti best friend yangu yepamoyo ufamba nechikondo shamari kaziva kuti ushamwari wedu ndongosangana chete kana tiri maprivate moto kana takumatraki unonga utongoita yako because chikondo wanakanza pane basa shombe tora basa ndiri safe tora basa usandideedze ikoko kuzvikondo zvenyu itai munoita nemurungu kana kutopiwa 25,000 mvezo wangu rwava mota iwewe inenge ndiripo kandakawana bhaki shamari kutakura mabhini ndini ndotori safe waizi icho mvezo wangu ka wakanza pachiri enda utore basa boy ushande uite mari handikukwerete mari yako enda handimbokukumbira kuzandaita nhamo seka kuzandidaperwa nemagetsi mubaka ndinotonokwerete chaiko kuescom kwetokukwereta kwauri iwewe mari yechikondo handikumbire ka bvunza vangana vamese handikumbire munhu andanivamba nechikondo handimunetse kozi ndoziva kushupika kwake anytime anofana kugara kwasana abdabit because life yako inenge iri parisi paunosumuka netrip unotosana abdabit yekuti it might happen I might come back or not come back saka itai munoitakomana inini zvinhu zvekufungidzira kuti geji inenge iri right kana kuti mweya unonga watidzikire mbichani but mira tione unenge wangwari apa mani mira geji nganditei kuona kudai so iyi geji yandikuona pana vemixidis kuti iright mweya uright kuda zvekuti but pabe mira tione utika kutsika mabregi kana chinozombotanga futi zvekuwanza mweya kutanga tatifamba uchitsikira mabhureki ndazombotakirwa kuti chimweni chibva kuchirundu ndisanda kuziva type yemota yekukwira ka kana chibva kubhodha ndanga ndichiri ndakadzimadzima makore acho yaya chanditakura chikondo chemupesi ari kuya chipatsikatsika mabhureki mapurazi ndiraipika yamuri kuita apa mukati mamakavhura chimwe chipaipi chaifamba chishona rodhesi redhio yatichanza apa ndani neusb rangu raigara muhomeka kazo tiche zvakatanga kutaura yekutonga chikura mota munhu unobayirira usb rako iyi ko ndakazomuribayirira kupi kana kuriburisa ndakazomuribudisa nekushona kwaita chikondo ichocho kana mvesi wangu inini hangu chikondo ndoti maya shamari unoona driver chikondo anotenga kafeni kake chakekonyekta iye kanenge katarisa iye chete zvinoti kana uri pasenja muchikondo imomo motoziva kuti zvakadhakwa kwako haukanzwe kafeni kako kana kachingorova driver chete aseko ya driver chikondo andanga kubvisa hendo shamari kuti ma4am makuseni anga akutotsva shamari kati pachine chizadza mweya paye chinge chihita siti rake here haunyatsonzwisisa chii chechimboitika nechikondo maya maya chikondo inini itai munoita nezvikondo zvenyu ndakamuona umwe shamari apa muri inondidakidza kuti chikondo ka driver chikondo haumuone wese kuperera kana uchichi overtake kana kuti chichikuovertake so unoona kutangira mumabendeketo mu ya kumwe kwese kwaumuone u anenge ari mugomba zvake muchitini chaanenge akagara so unongoona mumabendeketo nekamusoro chereso kupeka peka sapanga chisverera vhimi ranenge riri kudenga kunge rebhazi kana itai munoita komana chikondo mahwani wangonza changotiti uchidzika mutero cheteka woziva kuti yadhakwa kwako wototsvaga nefladzek ari kuovateka ujambire mufladzek imomo otherwise madhiresa anoenda musango ya ungati udzika marisburg kana udzika varinen paipai wonza tatiti chikondo apa vanoba chidarika kana kuti side tipper wautongoita wedafika kujambira height yeside tipper ndionongo wautomaintaina sekuti uwane kurarama otherwise wanoramba uchikikirisana nacho zvatodhakwa kusaidi kwako aiwa itai munoita zvenyu maya inini ka